my guys. Isos. I want to today sit under no under 18. Today you bump so behind it. Nenda kuimba zvinhu nechifila kuti hana katanga kuimba zvena namo takatanga kudzimba panapa unotanga kuchema mese panapa zvekuchema kuti zvokunyepedzera ka saka manje pane pamwe pokusanganisa basa nenhamo futi nekusanganisa futi nekuda kunyaya futi madharera afana kuziva zvatinoimba va changu tigarise taura inoanda 18 inoanda 18 kana iri under 18 anenge ino under 18 kana kuenda kuna 18 18 takaenda Andy. Listen to this from my mouth. Bakaniti sena nazo shekuyimba Tita mwanangu kukotenga ya koyimba Kumagitare kwa kasara makupimba Bano kukanganisa na kusia wanye mimba Sasa jena chitimba Mane kuti bangune kashanda Ukayita shekutamba Nangwari unokrara Sasa chema chitimba Mane kuti shuwanda kashanda Usayita shekutamba Nangwari unokrara Pakapera moyo wangu kushandira iwe mhuri yangu vanoda kuviringa ndakamisa zvangu handingazokunyatsea mai vangu ndinokutisisa mwanangu anotama newe yandidi zangu mwari vakukomorere zvese zvaunoshuwa ugondidadisa ndiri muguva uchitima mane kuti shuwa ndakashanda usaita zvekutamba nomwari unogara sasa chema chitima mane kuti shuwa ndakashanda usaita zvekutamba listen vakanditi iwe usakumire munzira apa uchivaraidzika nomwari unowira mudziva mwanangu apa uchikanganisika vakanditi usakumire munzira mwanangu uchivaraidzika nomwari unowira mudziva ukaita zvekutamba unokanganisika zvaifana kuti zviitika mungazvinzwisi rega ndizvininipise vakawanda ngandichipise vangandishibise ndichisaimbike zvaifana kuti zviitika mungazvinzwisi rega ndizvininipise vakawanda ngandichipise vangandishibise ndichisaimbike siyana nazvo zvekuimba ndakazviramba ndikati mama izva ndingasiye ndakazvida tarisawo kwandabva siyana nazvo zvekuimba ndizosvika vakrara ingochema vakazongoti listen me talking handizvo zvakazoitika izvi zvatoo zvimwewo zvikutoitikawo upenyu hwacho marwadzo zvamaitawo kani handizvo zvakazoitika izvi zvatoo zvimwewo zvikutoitikawo maida ndikoshanda mire maida ndikova dokta kana muzvinafunda nembiri asi zvakaramba ndakurova ngoma asi handisi muchene ndachindikuzivise ndikaganganisa umwe wangu ndiregerere izvo zvazvingatadzise ndinoruyenderere toramba takabatana sana malendere anouya mudhuze ndichamuita zuze hapana ngandibvunze pane kuti ndikuruze ngavatambire kura chimoyo vasapindire rupe vaviri ndavasandivhiringe zvanondiitaso chinondiitapo zvandofilaso iweweka Azi chichapera azi ndini kana ndibira I think it don't be rapera Anderton So can somebody remind him? Can somebody remind him? Can somebody remind him? Chatty na my thing jema toti baba side pangu shangwa ndidika patoponya ini watoa ushindi ndakumeza listen can somebody remind him chatty na my thing jema toti baba side pangu shangwa ndidika mkoma moko maflas maindi perekeza walipaya dara kushi varkuzvipinza busy yavari kundikaira vahudzaye
busy tese tiri murasi kutsvaka winu ukasatya isi padyiwa busy you better shut up like that movha yakatemba chidinokunzi better pick up be a badness dino bonus like this enjoy sweetness kufunga zvindirwadza kufunga zvinditemesa musoro ndanga sina wekuchemera vakawenda vasikaipambane patapata akangoramba ndakashinga nashindichinamatazvo ibera ndashuvira andinaziva kuti pae ndaitobaka ndaitofunga kuti zvimwe ndakawana asi vamwe vakaumba daka vaiti mwana uyu akuvhaira asi chandinoziva ndechekuti ndichadzoka kana maiti pae ndaibaka ende chandoziva ende mwanzi ndakaveza zivai kuti vese ndichavapinga asi chandoziva vanoziva ndichadzoka kana pae maiti ndaibaka ndaitofunga kuti zvimwe ndikuite zvakanaka satanaka imba ndichavaka asi vaitoti ndikudada ndikuvavhairira ona zvaakuita ari kuuya nezvimadhadha zvimafoni zvimacheni apa akuita zvekuganza ndaitofunga ndatodadisa ndakakura ndichimakisa pandakakura zvacho ndaingogara ndichimhanyiswa ndingada kuzvidzanangura miso dzinoni asi upenyu inange mutange inange mutange pamwe pacho unochinga pamwe zvinotoramba pamwe unongotsungirira pamwe zvinoitika upenyu inange mutange pamwe pacho unochingirira chichitoramba pamwe pacho unochingirira chichitoitika zveupenya zvingopera ukada kuzvitedza vamwe propera vamwe voti yapera vamwe vachi asisti uchingokopera kana waona zvakanaka noti mai vakanditikopera dhoiri rakanaka saka nditadze kuzokopera zvakanaka kana ukandibata nemakopirights zivei kuti inini ndiri munhu anokopa zvakanaka satanaka endawite samadikuso madikuso makanyarara agerwa aiwa iyo yakamboimbwa kudhara yakambokanana kuna inje kamboka kudhara mwangu tikadotiri rwanhamba shamwari hanzi unogara nani mudiwa aiwa tikuda mine bhitika eni ongangoipa ndinonga chakuiziya here bhiti rine basa tikuda bhiti kenimbokuimbira akapera ahude bachati okay my name angel sweetness mbilesi kuona zvakuita ngezi ndakuimba wisa beat ishoti rako ndokuza tukumishanisa shoti reblue waiziya neuyo wakapfeka yenhingirina camouflage waiziya ovotona zvatofita nepa waiziya but still iye ndakarova ende ichichaina waiziya ndogona kutanga kutaura chizhinji izvezvi mukataridza tozvinzwisisa zvikufamba sei kana zvanzi beat ngarivari beat waiziya tisazotenge tikutaura shit ndakutongoda kuflasha zvinhu sei tikuirirana dautoya paiuyi wanze wati wapedzera nemalines because nine chitondonitonda wangafutisana racho kwete line rawashenera ngoma because nini ndikawacha uchayanika uziya over aina waiziya maya usafunga kuti ndikugaira kapapapapiti kudikira katichechi arikukwata here arikukwata mufacebook Kanuka on the beat, baby. Yeah, she can't do it. Remember my solo.